Yes, welcome once again, Toktambirai Zvikare. Sealamukela njalo, kwese kwese kwamuri, wherever you are watching us from. Zviri sei tichimboti mune zuva rakanaka anditika. Right, just a quick one. Tikuda kungoti gaga nai. Yes, tanda lapo kuti sipongoti fahla fahla. Yeah, nasi tinenge taswera tingo tambatese pano apa pa Facebook. Right, if you remember last week on Tuesday, on our show on radio, we had a lady, aka taura iye, wataka taura nai, vashi taura evo kuti vakabiru wa mwana, anga ane 3 weeks, vachibva ku hospital, kuparinyatwa, and then on her way vakuenda kumba, she stays in Zivarasekwa, vakasangana nemudzimai, akabva ati noenda kuzivai kubva vafambidzana vavazosvika kumashops ekuMontague, kunova ndoko akapedzisira kuona mwana wake azotorwa akaberekwa namai vakaba mwana uyu. So after the show we managed ku yisa pama profile pictures edu picture ya mai vakaba mwana ava yakabva pa CCTV yakatorwa pa CCTV camera yeku Montague nai. Right, iko zvino ndina amai Tamiranashe. Amai Tamiranashe magadini. Yeah, nasi uri kusmile anditi zviri sei amai Tamiranashe. Right, amai Tamiranashe takataura navo last week on Tuesday ndo amai vemwana akabiwa akatorwa nemudzimai akabva ngobereka mwana akabva atorova pasi akatoyenda. Amai Tamiranashe mungatirondedzerawo zvizere kuti chii chaitika. Mai Tamiranashe vangotifonera just now zvikanzi tete mwana awanikwa tikati no, mwana uyu takataura kune veruzhinji tikamutsvaga takawanda tinzwo chii chakaitika chii chaitika. Tinotenda mwari. Hanzi chii chaitika. Mwana wani kwa kupi uyu? Mwana wani kwa kuma reserve. Kuno. Kwa Murombedzi, kwa Zvimba. Right. Okay, awani kwa aripai anani zwa bungati ronde zera story ya chokutanzi zwa famba sei. Anzi mwana uyu awani kwa aine mudzimai ine murume wake. Kana mudzimai uyu abva atiza, pakatara murume wake, murume wake anga kuda kutiza. Saka anga kuda kutiza murume uyu. Abva azokurumbidza kusvikirwa nepolisi atati atizawo. Ndokutorwa kwaaita ndokuzofonerwa kwandazoitwa. Alright, hanzi mudzimai uyu akauya nemwana achiti mwana mutora kupi, hanzi zvakafamba sei? Okay, hanzi akauya achiti mwana ndamusununguka kubelvedia. Mm-hmm. Kuharare. Hanzi ndomaurira akauya achiti mwana ndamusununguka kubelvedia kuharare. Hei, saka murume naye akazvibhiliva izvozvo, kureva kuti murume anga asingazvizive. Kuti muna ana kusununguka mwana akaba mwana. Okay, all right. Iwo mapurisa akaudzwa nani kuti mukadzi uyu ndiye muna ari kutsvagwa. Akaudzwa nemuneba wanga anoshanda pachipatara chekudhuze ko.
All right. I remember last week pataka ita live ipo pano pa Facebook tika posta ma pictures emukadzi uyu tika kumbira vanhu vese kuti kana pada anenge angoona muna ne face yakadai anenge ane mwana mucheche abva akasika kuudza mapurisa ari pedyo. Saka nesi ava wai vakafungira kuti mukadzi uyu ndiye vakange vaona ma pictures here. All right, okay. My pictures ataka tenderedza yaya. All right. Aiwa tukuda kungotenda. Saka mwana mampiwa yenyu munai. Anditi ka. Mawana akachengetedzeka hake zvakanaka here? Ari right here pautano zvimwe zvese ari sei? All right, okay. And then imimi ndi mazompiwa nasi. Inga zvakaoba. Right, tinoziva ndofunga isusu pa namba dzedu pa foni dzedu ma messages yanga ingori nyaya kuti titumirewo picture ya mai vakaba mwana, tipei picture ya mai vakaba mwana. Kureva kuti vanhu vakawanda vava vari kubatikana. Uruda kuti chii kune veruzhinji vakaterera right now. Anditi ka? Ah, all right. Aiwa, tinotenda. Iwe wa mai Tamiranashe ka. Ndichazo nyato taura newe nasima neru pa show anditi ka. Tichi nyato ungorora kutiwe wakairasa papi. Kwa wakazo shikapa kuzotorerwa mwana. But for now, I think tudango tenda mwari pa mchetika neku celebrator. Kuti mwana awani kwa arizwa kanaka uyane utano wakanaka anditi. All right, I wa tinotenda amai Tamiranashe ndamai Tamiranashe avo amai vemwana akabiwa musi wa 22 October ku Montague shops muguta reHarare mushure makunge vabva kuchipatara kuparenyato vachirwara vane chirwere cheBP makumba akazvimba wakabereka mwana omusana kwakutongofambidzana nemudzimai akati neniwo ndiri kutobvawo kuchipatara ndine hama yangu asununguko ndiri kuendawo pama shops uri kuenda ndiroda unotengera mwana madiapers saka vari kufambidzana kudaro amai vaya vakazotora mwana vakabereka kumusana kana kuti vakapiwa mwana vakabereka kumusana vabereka musana vakapinda musupermarket vakatenderera vabuda kumusupermarket maita wana nyasha vakasarira ari paqe patil ivo kubva vazobuda vakamira pamusiwo amai vatamiranashe vakatombovunza kuti komuruda kuenda kupakata ufunga ndingaubira mwana hapana kwandiri kuenda. So the moment amai Tamiranashe pavava kubhadhara zvinhu zvavanga vakabata amai vaya vakavhorowa pasi nemwana kwakutoenda vana kuzoonekwa. So mwana awanikwa nhasi, mwana awanikwa kwamurombedzi kwazvimba ndokwaakuda mai ava. Mai ava at the moment she's on the run vatiza asi murume wavo ndiye ari muusungwa kumapurisa ndofunga ticha zonyatsonzwa kuti chii chaitika uyezve murume uyu zvaari muusungwa ane chekuitawo here nenyaya yekubiwa kwemwana uyu. So tikuda kungokutenda. Thank you Zimbabwe, thank you everyone. I think kubva last week on Tuesday mafoni edu munhu wese yanga ingori nyaya kuti titumirewo mapictures amai vakaba mwana, titumirewo mapictures emwana. Everyone vava vari kutsvaga vachida kuti vange vachibatsira asi azowanikwa nanesi anoshanda kwamurombedzi ikoko. Paakaona picture yamai ava akabva totaura kuti munhu ndamuziva uyu, munhu inebha yangu, abva taura mapurisa, mapurisa kwakuzoenda. Asi amai ava ivo pachavanzi vatiza vachiri vabva vatiza murume wavo ndiye azosungwa asi mwana awanikwa ari right uyezve ane utano hwakanaka. Thank you very much Zimbabwe neku
Ngoisa msoro pamwe chete kuti mwana uyu angachowada. Kwa bago tinda bagi silayo lapa, ngevige peli leo ngulesivili gule ndabe sipete yomtu anage utuwa Tamiranashe wachonjwa ila mavigi ama tatu. Iko zunato vene mwezi kate susele nyanga. Sakulumage indaba le msakazo in last week on Tuesday and then sase ikuluma lapa ku Facebook sapo disage ama picture ka mama wachonja umtu analo. Kulo mwenye ge umongi gazi unesi owako Zvimba ute yena watebona impikitsha le wasesitubuntu lo ngumakhelwane wami ngempela wasebona ukuthi umakhelwane wakhe kulezi nsuku lomntwana omncane wahlo wazisa abapolisa so amapolisa ahambile bezaba ukuthi bembambe yena umama wakhona ubalekile wachindo yakhe lomntwana then umntwana amapolisa amthethe umama ka womntwana bafonelwa bahamba bayabona ke umntwana umntwana sebemtholile kathi silokho bekhona emapoliseni ukuthi beboneke ukuthi ke beqediseke ukubhala ama statement kodwa sikhuluma kanje umama ka Tamiranashe usephetheke umntana ke ubonga ke abantu bonke kade bekhuleka abantu bonke abaphathisileyo ukuthi lomntwana ke atholakale tukudongo tenda ova mova kazvipira vakaita ma posters after taura nyaya mwana uyu vakaprinta ma posters ane ma pictures amai ava achitenderedzwa pama WhatsApp ma pictures achitenderedzwa saka tukudongo kutendai. Thank you, thank you, thank you, Zimbabwe. May God bless you. Mwari vakuropafadze. Tinotenda ne upenyu we mwana oyu. Nine.